Zimbabwe has been ranked as the most miserable country to live in based on an economic index that considers its 95% unemployment rate, the highest inflation in the world, bank lending rates and GDP. Sana mina mashoko atonoti aiwa nyika yedu yeZimbabwe yosorewa kunze uko patuna kuti aiwa yonzi ndo number 1 aiwa pa inflation, ndo number 1 pa unemployment. Aiwa sana mina mashoko amudanyoko panapa anoti bo subscribe or like out on the bell icon. Now it's kudzwana zitokwa na hopo chikona no yandiramberanyo rachiti. Thus, Emerson Mnangagwa not get briefed on this so that he understands what the world sees when engaging with Zimbabwe. What is worse is that Zimbabwe stopped this miserable index just for 3 consecutive years. This has been driven mainly by state corruption, which is central to Mnangagwa's repression rule. Currently, there are over 75 pro-democracy political prisoners in jail in Zimbabwe, imprisoned for just meeting to commemorate the Day of the African Child, and some like Jacob Nangarivume for just speaking out against corruption. It means Zimbabweans are being sent to jail for exercising rights in their constitution. What a miserable place to live in, where you get jailed for doing legal things. Thomas Karubuda panapa achitogwa na hopo chikono achiti aiwa nyika yedu amene timonoti kudi mukanzi udzowo vamweni vari kudiaspora muchiudza kuti aiwa isu tiri maZimbabweans hamunziwo kunyara here, kana muchiona kuti aiwa nyika yedu tichinzwa kuti aiwa ndo yaita number 1 pa highest inflation rate, tichiona kuti kunyangwe ne the leadership yacho iri kuchikodema wana panapa tichinzi aiwa vanhu they are being sued for exercising their rights. Zvatiri kuona kuti vazhinji munowaza kukomana kuavo ndio vazhinji atichatauri aiwa kuti izvi zvari behind bias just because of commemorating for a braai. Tudza mafunguro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi apina kume section medu. Subscribe or like and turn on the bell icon.